zvikanzi nyaya ndakadzinzwa dzokuti mukadzi ari kuti achada, but problem ndeyekuti ndichangoroora kunobvisa mari yangu here mwekonzi munhu achada. Inini ndakakomunicata navo vana natezvara vacho kuti ndidzorerei pfuma yangu. Chimwe chaikumbirwa mambo nemukwasha murume wavo aiti kana pane munhu wamuri kukomunicata naye achinzi ndivatezvara, itai kuti munhu munene kuti takususpecta maissues ekuti takuisigawa muvanhu vatiri kuona vanenge havasi vane ukama hwawa. Panozofamba semari vanodzoserwa hongu kwei nyaya yekuti ava bamunini vanga vasina kubuda pachena kumunina wangu, vakasvibisa zita rake. Mangwana akawana munhu unomuroora achazombototi ndakaroorwa. Vasina kubuda pachena kuti zvokutaura kuti hakuna moto. Kutanga bamunini ndo vakasenda message vachiti handichada. Message evidence tinayo iri mufoni, tikatofotokopa tikasiya mapapers. Munin'ina wangu anga ati anovada zvakadaro. Asina kukanikwa nezvipanera, ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrusted nobody. munhu wacho akauya mukoma wacho ndiye akauya. aiwa imu makanomuonera iko mukoma ndiye akauya nerona kuti murume makanomuonera iko ndizvo kunongoba ingotambwa nyaya yasi mudefendant wacho family yekumurume takaita contact naye ndakareva zvisvita kutobatana neari kubritain chai pamwe ndo vakaita contact naye direct kwaari. Mukadzi akati inini nemukadzi chekutanga tarisiko padare racho vanosorokafamba sei, but pane nhau yataugwa yekunzi moto here. Akati panhau yekunzi handina moto kune kuchitonyepewa ikoko because mukadzi uyu aitocomplaina kuti ndaifanira kumugadzirisira visa rake rekutodzoka kuno kuuk. ndofunga kurati moto wangu wakatonyanya. taitofona nefoni yabanguru vavo ndonga ndibanguru here vakauya pano nezuro piri. Chechipiri zvikanzi nyaya ndakadzinzwa dzokuti mukadzi ari kuti achada, but problem ndeyekuti ndichangoroora kunobvisa mari yangu here mwekonzi munhu achada. Inini ndakakomunicata navo vana natezvara vacho kuti ndidzorerei pfuma yangu zvangu kana kuti part of pfuma yangu. Makandipa izvozvo izvo handina dambudziko nekuramba, saka ndakatomirira nanhasi ndidzori maresponses avo vari kuti chii. Aitoblema Piri racho maybe ndo pari kuenda go between ari bamukuru something like that. Saka akamboya ari chii kwanzi Piri akamboya achinzi munyaya yakamamirira, akamboya achinzi ndiyanzvadzi yawo here, kwanzi akazombonzi kuti ndibamukuru kwaizvo ndibamukuru ndiye munhu asiri kudiwa munyaya iyi. Saka iya exactly. Saka murume wenyu ari kutidamirira ndakandisipo pavakataura. inini munhu akatomufonera akandipa foni anonzi Piri ndiye akafonera munhu iyeye, ndomva ina andipa foni yacho. Piri chichii ndibamukuru vangu. very good. Ndiye akafona mama, iye akazonditambidzawo iri foni kuti ndichitaurai nemunhu uyu foni dzayo dzongofoneka chero nhasi dzinopinda hatifoni. ndomva ati ini chanda ndichingoda cheteka imari yangu ava ndodzorerwa chii yangu ndodzorerwa mari yangu, but handisati ndaona response kuona natezvana amene kuti vanozviziva wira ava nenyaya yacho yemari iyoyo. Munoiziva yekuti ari kuti ndoda kupawo hangu mari yangu. Response yakauya here kubva kuna natezvana yezvemari. Pamusoro pedare zvakaitika ndezvokuti mainini maizuru inini ndiri sisiwa uyu, saka pakataura kuti achada nezvomurume
takaenda kukambuzima nokuti baba munini vari kuuk ndo vakanga vati munoenda kumukoma wangu. Taenda kumukoma akanotaura zvakataura nyaya nakuti ndiri kurambira murume nenyaya yokuti zvinenge zvakamira zvakati. Akati ndaya negupuro rangu randaya naro, kana imi mune zvamunoda moshitora gupuro moya kunana baba motaura nyaya yenyu. Saka pakutanga vanga vatomboti oraiti takutambira gupuro racho ndokavatotora tsamba tikasainirani. Tisati tapedza kusaina vari kuuk vakazofona vakati handidi gupuro iroro, ndoda kutanga ndaona mari yangu. Tikati isusu hatina mari iri kunana baba. Saka imimi kana matambura gupuro mouya kunana baba, ndo chishona chataifunga kuti ndo zvinoita. Imi vana baba makavaudza kuti mwana akuda kuramba murume? Vana baba vaitozvizwa. Ndati makavaudza here? Vaitozvizwa. Makavaudza here vana baba kuti nguva shakati akuda mari? Vanozvisiya. Vana baba vakati kudii? Vana baba pane nezvemari vakati takumira kuti ndoti dare ripi? Tikapa kuti chii? Dare ripi? Maenda negupuro musina isusu mukati. Tiri kuti imi maenda negupuro semhuri manzwa kuti murume wenyu imimi ati tidzorerei mari wamaipa vana baba. Vana baba vakakuti ichii mise mhinduro ndo dzaaida ichecho kuti ndikawana mhinduro idzodzo idzi handina problem nazvo. Vana baba vakati ngavauye takavamirira. Tikatovaudza tikati vana baba variko vati huyai, zvikanzi isusu hatitambiri gupuro, torai mari yedu muuye nayo kuno. Ndati vana baba vakati chii mhinduro dzemari? Hamusi wekliye ipapo. Mhinduro dzemari vakati vakwasha ngavauye titaurira. Aripo mukwasha mukoma wacho akataura nezuro akati mukoma wangu regai kumubunyikidza kuya kudare rekuti vanhu apiwe gupuro pasinge pasati pataurirwa nyaya yekuti ini mari yangu ndiri kuiwana sei. Vana baba vasati vatounza nyange kumukoma wangu mhinduro nyange kwandini kuti pate zvatakataurirana, nokuti anoti vapiri vakamuti tikugadzisa nyaya iyoyo yemari. But iyo isati yagadzirwa anobva ati ndakutonzwa kunzi paYouTube kuti pane $200 ndakutonzwa kuti kuruta kwanyaya kunzi uyo ari kuda kunza negupuro. Hapana problem yekuti munhu anipe gupuro, but ndanga ndichiti vana baba nyaya yangu pavakainzwa iyanziwo kudii, mukandipawo mhinduro futi yana baba ndowanawo uyu kutaura nyaya uyu pamwe chete papo zvinogona kutifambira zvakanaka. Ndosati tichikubvunzai imimi kuti pana nhau dzana baba vose tikazobvunza vapiri nesuro tichiti kuvana natezvara vari kupi vauyewo panyaya iyi, vakati hapana aripo. Kwewo nhasi vari kupi? Vari kumariri hapana aripo. Tikati manje ko tivafonere vana tezvara vacho tivaudze kuti mukwasha wenyu pane nyaya, because hatingangorambanisi vana vanhu vacho vasi. Hatizvonazvona ndatombovafonera tiri munoti vati tiri kudare rekwamama, saka mugare mune foni yenyu pamwe vanogona kuda kufonera nokuti vari kubhareni avavo. But dare rekutanga patakauya vaiva pana baba. chimwe chaikumbirwa mambo nemukwasha murume wavo aiti kana pane munhu wamuri kucommunicata naye achinzi ndivatezvana, itai kuti timuone munene kuti takususpecta maissues ekuti takuisigawa muvanhu vatiri kuona fanike havasi vane ukama hwawa vachimira sezvimwe zvinzvimbo nekuti vanhu havatozivani face to face. Saka kwaikona vamwe vakugona ngavakumira zvimwe zvinzvimbo, because kunonzi anonzi piri kwayakamboenda ambotakaiti munyai uya akakumirirai. Kwai pechipiri akaenda achinzi ihanzvadzi yei futi. Kwai pekupedzisira ndakazoziva taiwa ndepamukuru pamusoro idaro ndezvekuti vari kuuk havasi kunatsonzwisisa. Vapiri ava murume wemunin'ina wedu uyu, saka pavakauya kuzoroora mukoma wavo vanga vane munyai wavo, nokuti vapiri vaivapo, vapiri mukwasha wokumhuri kwedu, vakabva vanzi chishandai navo kuita kuti zvivarerukire. Ndo pakapinda vapiri, ndo paakafunga kuti vachinzi vakauya vachinzi mukwasha munyai. But musi uyu vanga vasitozimbori munyai, but vana baba vakazoti chishanda nevamwe sezvo uri unoziva system wagara urimo. Asi manje ndikura kwavari ivo picture yakainda ndeyekuti piri akambonzi munyai by that ipapo. Ya ipapo vanga vasingazivi zvokuti dare patakauya tanga tina hanzvadzi yedu baba namai vedu vakavashaya mai vedu kunova vapenyu varipo ndeava. Saka isusu vatinoti baba udhi vedu vanogara chiredzi ndo vanga vakagara panapa musi wedare. Vapiri vanga vakatogara kumabhenji. Akana mari ndiani? Ndivana baba. Ndivana baba. Vapa. Vanga vari pano musi wedare. Varipo andiri? Vakati chii nenyaya yemari pakamboya? Unombobvunza nyaya yemari?
nyaya yerifandi vakati vakwasha ngavauye titaure. Vakwasha vari kuti isu hatiuyi, tipei mari yedu, uyai nayo kuno. Aiwa, imimi kana muchiti vakwasha vauye kuzotora mari vanouya papi tivaudze muno mudare kwanzi uyai pakati. Mari iri pakati. Toudza mukoma wacho iye uyo akatoti mondi kana iri nyaya iyoyo hapana issue. Asi kana vachida tiisina hatiwani vanofana kupindura futi. Tikazama kumbovafonera kuti zvinoita ii. Vaku-UK vacho? Iye vana baba. Vafunei? Kwasha ari kuti mokuti chini nyaya yemari. Oziva kuti izvozvo Imabata kwamarini? 4.820. Ndio ndakanzomba muna minuti ndizve. Imari yacho chokwadi here chaitaura kwai 4.820. Oh. Okay. Vakatofonwa nemurume wavo, hani matipiri murume uyu. Ndiye akatofona ndibani pafoni. Vapiri vacho vari pasi, vapiri pindai. Ndo pakatokwa maissues kwaye. Pamusoro ichangamiti. Sekutaura kwanga uchiita vakoma vangu. Hello. Tiri kudare rekwamambo vanoda kumbotaura nemi. Ndibaba. Mukwasha wenyu akazofonegwa ari kunze kwenyika. Saka ari kuti zvekurambwa kwanzi handisi kuramba hangu ndinoda kuramba. Asi kwanzi ndakasirawo kurambwa ndichambobvisa mari saka ndada kunzwa kuti panyaya yemari apa yakamira sei, vana baba vari kundisotawo zvakadii mari yangu. Ndo mhinduro yaida kuziva. Vanhu 4.820. Ndo mhinduro dzari kuda kuti saka kune mari. Ndo mhinduro dzari kuda idzi zvokuti vana baba vari kuti vanokwanisa kundiitawo sei semunhu apinda padambudziko ravari kuona. Zvamunosununguka imi. Saka pana mhinduro ka. Saka ngavachigara. Ndozvamisa zvimwe zvese uku. Ari kuti ari kudakanganzwa nyaya mari yake dzenyu zvimwe zvoenderera mberi. Saka imukakasira kugara dare renyu zvokasirawo kuti zvimwe zvifambe. Very good. Padus. Haya vanopakanaka notenda. Padus. Mashoko emunina wanyu makanza. Yataitotese nawo. Baba atafonera vati tatu vadzoka vagara pasina umwe vanozosvika kuti vaurirana kuti ati vataura pachena kuti mari pane dzimwe dzinonzi idari ichi asi agonigorekedzeka ngokuti dzine dzakaenda nevanhu vakasiyana siyana. Ndizvo ndochikwari nyangwe izvo zvine zuro saka ndakazvisa clear izvo. kuti ndeipi vangakwanisike zvayo kuti tinogona kuzowani vachati inotsoka pasina kana vachinge vasvika tinoona kuzoita ndo zvakataura. Saka tombosiya kwavari pamusoro idari ndachikumbira kuti ndimbobvunzwa pamwe kusatozivawo mhasi zvamuri muno vakuru pamwe mungatibatsira ko panozofamba sei mari vanodzoserwa hongu kwei nyaya yekuti ava bamunini
vanga vasina kubuda pachena kumunina wangu vakasvibisa zita rake. Mangwana akawana munhu unomuroora achazombototi ndakaroorwa. Vasina kubuda pachena kuti zvokutaura kuti hakuna moto. Ndakapindura kuti wakasimba moto. Vaivepo vachizviwadzaura. Kwai aida vhiza rekutodzoka kuno. Nani mwana aida vhiza rekudzoka kuno saka anoti hakuna moto sei. Abuya. Zvekurohwa kwevanhu zvinototaurwa nemunhu wacho iye akambenge akarohwa kuti ndakambenge ndakarohwa. Munhu akasvika pakuti ari kungoda munhu anotongotangira pakuti amai ndokudai. Handiti ndizvo zvekuti ndinoda kuroora mukadzi, ndinoda kuroora mukadzi wandada kuroora zvisinei kuti akambenge akarohwa. Handiti mapawa iroro musariise sedambudziko kuti tete avo kana vada kurohwa vanorohwa kana nhasi. Aiwa izvo munhu angatadzi kurohwa kuti kwai chimwe chinhu mbambe ndechekuti ndazongoona uyu muzukuru anamba nekwarukawo saka chandinoda kuti uyo azive namudzimai vake nevanhu ngavagadzirise dambudziko rokutaurwa nanyakuroora ari kunze uko ine comfortable way. Then kana vaine mamwe maclaims avanofungidzira kuti vangazoda kuzokuremba pazviri ngavatange iyi yaita sei yapera iyi, nekuti iyi zvechokwadi pasi pechivanhu mukadzi uri kuroorwa mushure menguva wakuti iwe wauchada zvinoita kunge uri kuita bhizinesi nemwana kuti nhasi maroza mangwana madii. Saka ndozva ndinokukumbira iwe magraduate kuti gadzirisai iyi ende amai ava wakanzi zvimoto vapi ngavamirire pamuti unofona yakati munhu wacho zvaanototaura here mungatonakira vakafona rya munoenda napiri momotaura muri mega. Moto uriko pafoni physical background hapana. plus pafoni munhu anganotaura zvakawanda aidha chokwadi kwati nhema anongotaura plus munhu mali munhu haabvume zvimwe zvinhu zvakaita sezvozvo murume angona kurambira izvo zvezvo. Pamusoro ichangaindrisisive ndini maipiri ini ndachiti nyaya ipekutanga bamuni ndo vakasenda meseji vachiti handichada. Meseji evidence tinayo iri mufoni, tikatofotokopa tikasiya mapapers. Munin'ina wangu anga ati anovada zvakadaro, but bamuni ndo vakatanga kuti ini handichakwanisa. Uye akati kana zvakadaro enda ndazvigashira, asi sekutaura kwako handingakumanikidzi. Ndo pakatangira nyaya. Plus tichizotarisa period yavakafambidzana 8 years vakazogara 6 months achimuwachira achimubikira. Handizivi kuti papatogona kudetsereka. Izvozvo ndozvotakwana nababa amai imimi muri mangofanana makadai. Vana nababa nemusi wechitatu ndo zvaunogara vodiscasa ndo vachaudza mamusina maproperties guru no vanobva vaudza mindiro kuno kuti avasidavetura tagara tafunga kuti mwana wedu munoendawo kuno kumagweta vanokuadvaisa kuti zvinopasei unobona nyaya iripo yamamuchitaura mai muri kuti uyo akatanga kuramba pameseji uyo akatakura dhora kunopa gubhuru animuona meseji yanga yatopinda but ukapa gubhuru ndione waramba meseji mapazisa mukuona paanzvengana pamwe iye akangonyora zvake ndobva anyarara ino amatakura dhora mukati ane gubhuru ndimi makunzi makuramba mapanzisa but kurambana hakuna mutemo hawo unomanikidza munhu kuti aramba achidanana nemunhu kana sikati mutemo uyo hakuna unokwanisa kusunungura kuti inini handichazvikwanisi muri munhu mukuru aisi mauswa ino izvo zvaakubvunza manje zvaa zvenyu zviri mukati mekurorana kwenyika maitwa kuti ndichangobvisawo here mari iye akabvisa mari musani mambogara mezi
pamusoro ichangamira izvi zvatiri kuda kunzi tinoita neWednesday nababa handiti ndo zvaitoda kutoitwa pekutanga but vakuwasha vakaramba kunzwisisa. Vana baba vakati uyai titaurane zvamati muri kuda mari toonesana kuti topanana mari. Vakuwasha vakati hatiuyiko. Saka zvakanaka ngatichingozviitai zvatapo tiri vanyaya venyu tese tikati isusu uyo tiyataurawo naye mune zvine zvakuriswa nana baba tichamuudzawo kuti tamwari unoona vatomborai vadai leo sitori nani izvo leo urimo munhu wazvitambira pane kuti iwewe haupo uri kungotaura pafoni hazvibatsiri kana mfanira kutozviramba unova kutozviuyapo paunenge waona nguva asi zvangobuda usipo ndizvizvi Saka zvinenge zvakuitirwa kupi? Apa ndaenda kubvunza kuti saka vachapuwa mari ndevapi nokuti vamunini vari kuUK havasi kuda kuti munyaya wavo ave involved panyaya idzi. Saka kana mari yazoitwa ichapiwa ani? Tinotaura naye futi kuti vanotudza nezuro havaivapawa ndiye akatoti mukoma wangu ndamuti haangauyi kunyaya dzipi idzodzo pasina kugadziswa nyaya kati kurova kuti takatanga tafonera mukoma wacho chiti kuti kuda kudari mangwana. Mukoma akati haana kuramba zvekuti handouyi kudari akati mangwana ndiri bhizi ndandipo pane zvandiri kuita ndobva ndati kuna maizuru mufonere futi mumuti inyaya dzeroro kaidza dzirapasa nekuti nii hauna here umwe munhu anogona kukumiririra vanzvadzi munin'ina kana sekuru anditi ndokumva ati futi kuna maizuru handina kana munhu wokutuma ini handimapanzwisisa. Saka ava vakazoita zvakanaka bcause tese takazodhiskasa senapiri tikaonesana kuti no mani uyu tonaitonetsana nemunhu asiri iye ari kutofidwawo information. Saka patakazofonera wacho chaika akazobuda pachena kuratidza kuti ndihati atiratidza kuti patatofonera mukoma wake tiri kuda vavatokomunicata kudaro andimazvona muri kuda mukoma wangu anenge achisiya basa rake rekuraramisa mhuri yake nodii achifambira nyaya ininipo ndakapakondisheni yekuti zvangu kureva kuti mukoma wekusauya munhu anga atoudzwa nemunin'ina kuti usaenda ikoko. Saka which means kana vana baba vagara ka tongomutaura iye kuti chamwari vana baba vagara kwanzi zvakati iye manje ka isusu kana tamuudza uye achiudza mukoma wake kuti handikikiri auye wakambotuma iye muye mutore zvinhu zvenyu kana izvozvo ipapa change vakunetsana nedare iyo nyaya inenge yaright because vanenge vakuchinetsana nesu handiti mazviona manjeka iyoyo inobuda iyoyo musaityira zvipapo pamombe vanhu vadare nyaya yavo iri kuyananiswa munhu ngavachirega kungokuti vakanosita nyaya yavo voita zvimwe zvinhu zvisina kupinda nemukati zvokai nemuno zvichitovaudza nemuno kana mawana dhora uyai nemuno vasipotsanangura kuti pano dhora ndokuti nyaya yenyu kuti zviri clear kuti dare rikuzokuzwisisai kuti muri kubva kuchienda kana vagara vanotiudza ava isi tozoudza munhu tangai mapedza iya muri kundiitai mungatiudzirei vamwe hamuna mwana kumuwoyo musiri wemunhu nguva yakuperera izvi havakwanzi chitatu ka oyainde Iko nyaya mabasi tuoku